Vakomana vekuMozambique aiwa vaplana yavanoti 3-day protest plan yakaanonzwa muzvara nezuro azvipere mushe vakomana. Takuona kuti vanhu ava vari serious pamusoro aiwa pekubirwa kwakaitwa mavhotes avo vachiti aiwa Venancio Mondlane mutungamiri wemain opposition ndiye munhu ari legitimate. Sanapinda mashoko atoona kuti kuri kuitwa madeadly protest munyika yeMozambique. Noti bo subscribe or like or turn on the bell like timira paende uchenjere dwanyiro rachiti Mozambique protest. This is Maputo on the first day of a 3-day protest plan announced yesterday. Anoposta picture muri kuona iro muchiona mastreets akaflada aiwa vanhu vasikana kutomboita zvekutamba. Anoendera mberi vanyora achiti new wave of protest in Mozambique. Opposition candidate Venancio Mondlane announcing 3 days of protest 27 to 29 November. Day 1 to 27 November. All cars, motorcycle, t-shirts with posters, messages and demands. 8 a.m. All cars should stop in the middle of the road. Drivers to leave the cars and walk to work. Exactly. And then 3:30, back to cars and sing national and African anthem. Then 9 p.m. noise strike. Ndo mashoko anobuda pana patona kuti Venancio Mondlane munhu ari kudominata, munhu ane power, ari kuteerwa nema-citizens. Zvese zvaari kutaura kuti itai chakati, people they are acting accordingly. Ari kuya panapa achivaudza zvamuri kuona motokari dzakazara mastreets. Ndo zvaanga avaudza kuti na 8 a.m. makuseni mota dzese ngadzimire in the middle of the road. Madrivers mubuda zvenyu moenda kubasa, mufamba zvenyu netsoka. Zvatiri kuona kuti this person is very very influential. Zvatiri kuona kuti hapana kana leader angakwanisa kuzviita. Zvatiri kuona kuti Mozambique iri serious aiwa nenhau yavo yekubirwa kwakaitwa mapauzi. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pena comment section mende kutidze mafungiro enyu. Musano subscribe or like, pachino turn on the bell icon.